Muri yeZimbabwe zvinokumira zvakanaka, hakusi kudyiwa rinopisa, iko zvinezvi ingori bata wabata munyika yehuchi nemukaka. I don't know kuti tingaiti nyika yehuchi nemukaka here, but tingati nyika yatiri kushandisa greener pastures, iri kuchishandiswa semafuro manyoro. Nhasi ndiri kutambira imwe nyaya panapa, zvinhu zviri kunyanya kuitika, tiri kunzwa zvakasiyana siyana izvi so, ende ndiri kuramba ndichikurudzira maZimbabweans ese kuti please, kana muchiona kuti hamusi kufambira zvine musoro, zviya zvekungorova marounds asina direction, chimbopozai, chimboitai kakusiyana nazvo. Now ndiri kuona imwe warning iri kubuda panapa. This is very important honestly muri yeZimbabwe. I'm writing this to you whilst I'm hiding in sugarcane field in Tangad. A mob of lawless people are moving door to door, robbing foreigners everything valuable. Please share this. The place I'm staying is mainly dominated by Mozambican nationals who are working manual labor in sugar fields and staying in shacks where these young Zulu boys abusing drugs are mobilizing each into mobs. We are vulnerable. Police came in the morning, and when they left, the situation is tense. They are chanting that they are coming at night. Places affected: Hambanati, Staran, Harris Farm, Edlin, Yemlilo, Tanga, Deben. Ndo mamiri raketa zvinhu zvacho. I'm not going to review kuti ndiani abudisa chinhu chacho, but panguva iyoyi yaari kunga ari kutotaura nyaya yacho atoti pakashata, akatohwanda mushuga. Zvakaoma wedu uya, hatidi kunyeberana zvinhu zvacho kana zvakusvika pakudai soko, amen, kuti zvinenge zvichifamba sei. And the bad part of it ndeyekuti kune kamufana kanoita zvemapiano yes, music producer at the same time achingoitawo zvekungoitawo mapiano kanonzi Oscar Mbo. This young man ari kubuda panapa kuti South Africa is for South Africans. Kwanele, I think it simply means, I mean, kunaona vanozviziva, enough is enough or whatever, kana ramuda kunikina racho wedra munomuchida kuisa ipapapa. If foreigners wanna be here, may it be through the right channels and mediums. As a person who travels a lot, the level of frustration one gets when its visa's application time is unmiserable. Other countries put strict measures to govern their countries for their own people. Why shouldn't we one in for that? A lot of people wouldn't know is that it takes 7 to 8 hours to enter Lagos, Nigeria or more. If you don't have a connect to enter the country due to their visa system and strict security control, if not done right, they deport you back to your country immediately. No reason why SA should house the whole world with no measures. No man. Do mashoko ari kubuda kutaurawo. Hazvina kushata kuti munhu anokwanisa kubuda achitaura zvaanenge achida kutaura pamusoro penyika yake, but I think kuti this is not the right time. And you know the funny thing is what, maZimbabweans mimi ndimune mutori number 1 kunomuba haya vakomana iva. Ndinoona ma-music promoters busy kuhaya vanhu vakaita sevava, havafaniri kutombowana mashows acho, vanofanira kungoperformera munyika mavo so that vanokwanisa kuzounderstanda kuti kubatana kwakanaka, vanofanira kuzounderstanda power rekubatana. Imagine vapfana apa vanonzi vaenda kunoperformera for example toti aenda kunoperforma kuZimbabwe, mari anobva nayo ikoko yakawandisa because uko vanobhadhara mari yacho ichibuda ichiiswa muma-US, ikatranslate kubva kuma-US kuenda kuma-rands, anobva ane good money muri kubata metse dzacho, yekutoti even yaanotochaja ari pahome inenge tori shoma because ukuona bvanenge achinzi international nigirikini auya kundichichi main act upiwa mari dzakanaka dzinenge dzichichajwa ikoko, but they don't care. Ivo chavo kungotanga ngodedzera kuti vanhu ava vari kuti nigirikini panofanira kutoiswawo mutemo wakatooma, but I'm not saying kuti munofanira kuvenga munhu kana kuti sei, but ndingoti munofanira kungopatarisisa ipapo. And then tobataita imwe nyaya yevanhu vanoda kuzoita tek vachida kunonyongorana, vachida kunotukana nemaSouth Africans panga pamasocial medias. Guys, tikuti regerai, this is not the time for that drama. Simbosiyai zvakadaro.
vanhu ava mukaona vachivira nehasha havadi zvekupindurwa muchivawedzera because vanotanga kucirculata zvimamessage zvamuri kuchinjana mashoko izvozvo. The next thing anosara ari padisadvantage ndisu, iwo ndo uri kutoziva kuti uri padeni pevanhu. Ukanzwa unozviziva kana kune vamwe vanhu vakakura kana vachirererwa vachichengetwa kumba kuvanhu waitoti kubaridzi vemba vakutaura zvavanoda unonyarara nekuti anything can happen. Nononzi chibva ende uchaita sei kana wanzi chibva wakutofunga kuti vakomana saka ndichaenda kupi handimukuzviona. So ndo situation iripo and we are not doing any favor to these guys. Ivo vadho vari kutotenzwisisa kuti tinge tichigara munyika yavo tichitoita yatiri kutoita. Saka please zvimwe zvacho imbomira regerai vakomana, munokuwadzisa vamwe. I understand kuti kune vazhinji vane nharo vanoti hatikwara hatina zvatinoita, munokuwadzisa vamwe. This is not the right time yekuti murambe muchichinjana mashoko muchiita sei. Even ingava uchienda kana kumabasa ingoitai zvekumabasa kwenyu mobva matongodzokera kudeni ende vanomwa vakomana munotoona tese taparara tatoneta nekuti tasoba izvezvi. Imbosiyanai nazvo. Kana uri kutomwa tengera palikwa pasiri paningirikini zvekuenda kumabhawa zvimombodzikama because hapana zvimwe zvekuti unozoudzwa hondo usaitwe munhu example. Tiri kuona vamwe vachingorohwa mumaningirikini mumavhidhiyo tiri kutenderera kuti munhu atorohwa ka chii chawazoroherwa inyaya yanharo. Unenge wakatomboudzwa kuti musafambe musaite sei unozongobudikirawo kuningina but handisi kuda kuti pane wave risiri kutenderera because zvizhinji zvarongwa handiti zvekuti hatikwanise kuzobuda tichiti zvakadai zvisina kada ningirikina but kuona tokupa iyambiro yakadai so handidi kuti vekwangu musangane nemaproblems akadai seiwaya. Ndibatiri kuti play it safe, enda kubasa kwako udzoka kudhini kwako zvapera. You never know kuti chii chimwe chinozoitika kana watoningina kubasa kwako dzidza kurasisa futi time because vanogona kuti vakuzoziva skirika rasisa nguva mahours ivo vanhu vakuti ivo vanononoka kumuka iwo kurumidza kuenda kubasa kwako in time ofamba uenda kubasa kwako. Pakudzoka kubasa obvious hapana munhu angazokugarira kuma 5 o'clock 4 o'clock whatever nguva idzodzo hapasisina kuti unganingirina. Nguva dzavanonyanya kufamba dzizivei kuti nguwai. Kazhinji vanonyanya kutanga zvingava zvimaprograms zvavo from 9 o'clock zvichitoenda kusvika kuma 3 4 vanenge vakuparadzana vakudzokera kudzimba. Saka nguva idzodzo munofanira kudzingwarira. Maskata reducei mamovements ari unnecessary because hazviri kungotongoti ndangojaira ngokula ende unenge uri vulnerable kana uri wega. Ivo vanenge vari group. Saka iwo ukasangana negroup ravanhu ameno zvazvinozongoita. So please shoko ngarifambe, share ionesana ikoko.